Mazimama phone ngapo. Thini? Angwarubona? Bidelo nayi. Kapitano. Wafambe toyi. Yo telefoni yako enda naye kunja kufuni ngwenye. Bona hapo ngaipi baba? Mazimama phone. Bueno. Moritan. Magadi. Machokera kubona. Mabakupi wasukuru wangu. Toka kumbunduru kwa neuso. Wamuchokera? Loko munopa. Kubwera kwa machita. Kuya kwa maita imeni. Na kuzvipira tumpite pa media. Nekuzvipira kuti mpinde pa media. Zimbabwe yense uonemba kuti kuna matambudziko. Zimbabwe yese chakuona kuti kunze kune matambudziko. Mazvipira na mtima wanu one. Mazvipira nemoyo wenyere kana taiwa. Chadidi? Chukati. Chaka. Chakanaka. Mambo anu mbani? Mambo ndiani kwa munopa? Mambo zichifungezi. Sabuku wako? Sabuku ndiani? Mapfumo. Chabwino. Chakanaka. Imwe wazukuru. Ndakukuzani zvidachitika kwa mbuyo. Ndinoda kumbokudza zvakaitika mashuro. Nyasha ari kupona. Munhu anonzi Nyasha ari kupi? Ndipana seku. Ndoda bwera kupana. Ndokauya papanapo. Icho waliseku. Wabwera. Wauya iwewe. Vwarati tirifuna muchitembo go back to center. Wati sekutoda timuite go back to center. Icho waliseku. Vatachita go back to Naba center. ndaita go back to center. Tachita go back to center. Ndaita go back to center. Wini vapata no go back to center. Wini akabatwa ne go back to center. Kureva ndikuchita. Kutaura kwandikuita Akurwara. akurwara. Icho waliseku. Apa izvozvo. ndopokachita pomwe matambudziko pomwe. Kubva kwawedzera mamwe matambudziko pamusoro pe. Yakamwana kang'ono. Pane kamwana kadika. Makutu. Munzeve make. Kafuzo ambo mafara achikuza kuti iwe tava. Atoudza kuti iwe tiza. Icho waliseku. Ari kuponeka mwana apa? Ari kupi mwana uyu? Ari pano. Iyo ridani? Wakadii mzukuru wangu? Chabudu. Apa chanji kuchitika makutu mako. Hanzi nasekuru unonzwa kuti chi munzeve mako? Mwana wachitiza, wachitimira, wachitikutiza. Chabwino. Apa mzukuru. ufuna kuti wewe ufiriseri. Inawe yoda kuti mwana uyu aurayiwe. John ari kupona. Munhu anonzi John ari kupi? Kuna pamusoro seku. Bwinolera. Pana John mwana. Kota John. Ura John pai. Ndikutaura baba. Hayo hawatoda kufanganisa. Ndokaramba. Chabwino. Kumambuyo. Kumashuro. Kudonika ka box ka muntu. Kwakambooneka ka box soka coffin. Ndareka ka box kakanati Wasa musati makaona ka box aka kuti kari kupi? mukutambura. Mukutambudzika. Ndokuda kwa mpepo imwe. Nokuda kwemhepo iyoyi. Kana pasi mdzukuru. Gara zvakutori pasi. Apa mukusokonezana. Muri kunetsana. Mwana kudwara. Mwana kurwara. Matambudzika. Muda ndichite tani? Muda kuti ndiite sei? Tuwezera ngombe kusenda one. Ndowedzera ngombe tusenda kune mwana. Reva ntife. Taura zvamukuda. Ndini baba mwana. Enge ibaba ndagara sadresera ratosanga kurwadza. Uyo wanaye pafupi uyo. Uya wanaye padhuze uyu. Musana wacho kumenya meshi. Sana kumurwadza. Rwara seku. Apa muganda wachembo. Ganda rake Pane skin. kuchitika paganda. Pane zviri kuitika zviri kubva mudumbu make. Ndotenda seku. Watambura iwe. Watambudzika iwe. Iwe madhara. Baba muri kukona. Kuda tichite tani nkhani. Urati ndiite sei nemhuri. Wakurambo kana nkhani izi. Wakura kane nhau idzi. Ini zvandinotaura vasekuru Chabwino. futi inoridzwa yakananga imizvo ndokupfuura yako Chabwino. kana yo zvakudzokera ka garo rinongedzera kwamuri iye ndiyorova nemvumburu Ndozvakufuna iwewe. Ndozvamuri kuda. iwa manje nemuri dzari kutambudzwa nemwana wakuda kunzi apararire musango
Kamwana Mwana uyu. kantava kachipita msango. Panomhanya kana kutoenda musango. Zviri kungooneka vasekuru. Mudati chititani? Murati ndiite sewa. Bwinoleya. Ndatokumbirawo kuti sekuru muchibatsiro. Zvinhu zvakana zvitorwe. Zvatorwa zvinhu zvachona mubva maita gope kuti vachitobva vatofa vanhu vacho. Nekuti vanogona kudzokera futi nekuti vanhu ava zvakawanda zvavari kuita vachidzokera futi. Saka varongoramba chingotitambudza matambudziko kupera. Asi kupera kwakauya vanhu vakawanda kwachibata vachidzokera futi. Saka ipapo vakabatirwa zvinhu zvavanoti zvikasara futi ivo vakafa zvikasara zviriko zvogona kutinetsa. Bwino. Kune vamwe vanhu ambareva vanotaura kuti nyabezi dzimbanama kuti n'anga dzinonyera. Kuna vantu pomwe Kune vamwe vanotaura kuti fiti kulibe kuti varoyi hakuna. chinduzani ndimi kuti fiti kulibe one. Mimi ndimi chandiudza ndiudze kuti kune varoyi here kana kunzoka hakuna varoyi. Vantu ambashereketa Vanhu vanoshereketa vasokoneza manje vanetsaka. Sekuru pamusoro bwinoleya vakawanda vana uku vanoita munhikwi mututu vana vazvira madiki ndivo vari kungotevedzwa ivavo vachikuita urwere hwakasiyana siyana. Mukadatanga kungovhomuka havarari usiku vana vachikorotomuka vana mazere vavo nevati kure vari kuzvikoro vamwe kutadza kana kuona kuchikoro havaonotodza ndokuvharwa maziso. Saka tatambura sekuru tibatsirei. Chatakutoshuvira takutoti imimi ndimatowo baba namai muchatibereka kuti tikunde nekuti vanhu vari kukosta vakundikana. Tiri tega izvo tikutodzokera kumba ukako tikutotya nekuti takatarisana kudaiwo tichitosvika ko togona ngonzi hapasina mumwe wedu. Tatambura sekuru. rega timbe mama womuntu Amai vemwana imimi umukomana anze botaura chinhu nasekuru. Pamusoro yasekuru. bwinoleya Mwana uyu zvakatanga aine 6 weeks. Ndichangomusununga aine 6 weeks. Ndopa zvakatanga aitoita kunge achaita pfari makuriro ake. Zvokuti vanhu ndichivaudza vaifunga kuti pamwe ndonyepa. Baba vacho ndikavaudza vaifunga kuti ndonyepa. One day zvakazoitika varipo ndobva atanga kutotazura kunge mwana akutofa. Ndobva vachitonzosera chibuda furu rimwe rakaita brown so zvikanzi mwana apa chisima. But the moment yandakamuzunza so ndichiti dhiwe akabva ati aiti kana zvikamubata pepe aitotaura kuti mama pambedha pane mukadzi apa. Asi isusu mumba medu hatinzwanani zvekuti tingatanzi tobatana chinhu pamwe chete. Saka mwana nemwana anenge akutamba yake papa. Ndaitoti kana kuti musi zvinoitika izvozvo pamwe uya anenge atamato ari mukicheni zvotanga ndiri one nemwana. One side dress iri anenge akafriza iri haritsike kana kubata. Iri ndorine rine simba one side yekuti akadai so one side aibva abheukira ikoko. Pekutanga nasingazvinzwisisa uchingoti mwana ndotomutora nomudzosera pambedha. But pekupedzisa ndakatozoona kuti pane zvikuitika noti mwana hangangoramba achitaura kuti mama pane munhu apa. Pane munhu apa. Ndobva ndatozotora mwana ndakawaridza pasi taitora radze umambo svika kwakaedza. Asi tikangoenda pambedha chete zvaibva zvatotanga. apa zvokubwera makutu zvakasvikira kupona. Saka zvekuba anze nasekuru nokuti izvi zvokunzwa munzevezi kada kupiwa mhosva kumuri kwa medzero wako zvakatangira kumba kwenyu imimi kumba kwabereki kwako. Chokwadi ichocho. kuti mwana akafiriseri kumweko Kuti mwana akafa ikoko zvireve mbukuti nipo ndimauraya mwana. zvitaura kuti mimi wanhu kumusha kwemudzimai ndo wauraya mwana. asi zviri zvinhu zvamuyi Asi zviri zvinhu zvemumusha zvana Winnie zvana Winnie zvana John zvana John kumambuya John kumashuro. muprofita natsika mtanda ndabwera ndakasowa kabox. Muprofita natsika mtanda vakauya vakatsvaga kakofini aka kakatsvaga kakashaya. Kakofini aka kakangomuka makusi vanhu vaingopiwa munamato ndobva vanzi kandai. Saka kazongofuma kari panze pahosi. Saka vakatombozama kumhanya kuti vakadzosere kainzi kaidzoka panze. Then ndobva saka pakauya vanhu vakawanda ndofunga kakabva kangoti fumukei ndobva vachiwana mukana ukabata vachingoti kane basa rekachiita sei vachifamba famba navo. Chinzi vanhu kumasoro evavo ndo vaisa kanhu ikako. Indakamuka kusini ndofunga ndaibva kwani kwanaishanda kuBF. Chiita kumakosho makomba kwedu. Ndasvika kusini ndaida tokumbira ngoro. Ndichida tokumbira ngoro paiwe ndakatosvika kusini zvakanzi ndo zviri pano. Enge vanhu vese kutozotaziva ndina ratosangana nenyaya iyoyo iri ngupu pamusha. apa John ari kuona. Apa John ari kupi? Vakaramba Atobvuma. vakaramba ari kumusha. Ari kumusha. ko Winnie Wina ari kumusha. amuvomera kwera pano Anobvuma kuya panapa ndomusunungure. Vanoramba. chabwino saka impana asi kutsudzura. Saka inini handisi kusunungura. Toda kutoti ipapo sekuru pawedzerwe futi
then kana zvitonzi zviuita ine mwoyo wangu inini hauna sedhirese tatooma izvozvo kungoenda mbosvika panapa ndoda kuti ndio mambo ndinomufonera muwedzeri mamwe masimba kupfuura iwaya akatoita then munhu ane chinhu chake pamusha iri kopfuma ukupa Robert ukupa tuleva Ukuzwa nawe. kana mafara kunzambo Mukana une zvimwe zvoda kumbobvunza. Ko zvemwana zvinanzana dzekuti kuti ane mazwi achitaura zvakatanga apa pinda kuti zvimwe zvakatanga ine 6 weeks. Zvemazwi zvakatanga pakaenda kuholiday kubva kwedu muna December. Futi. Ndo zvazvo paakatanga zvemazwa. Muna December pakaenda kumba kwedu anzi akangobuda mbachimhanya. Kubva vamumhanyira kubva vamuona kuti hadii saka ndofunga ikoko hana kuvaudza kuti chichachitika. Ava vakabva varohoni hana vakati mwana wanhu angafire kuno. Nguva iyoyo ndobva vatongomurongedzera bhegi bva vamuendesa kurengi vangu nababa vake. Ndo zvavakabva vamuita. Nguva yavakafamba nayo vachiuya naye vanoti havana kumirira bhasi kuti rivatakure riuye. Vakabva vangoita zvemalifti kuti vangokurudza vasvika kumba. Vari murodhimo manzi akasimuka futi kuda kujamba mumota kuti adonhere futi pasi ndobva vamubata ndopa vakasvika naye kumba. Iye anoti hanzi pandainzwa maizwi ipapo pane tsindo wandainzwa waitomhanya kumashure kwangu. Saka ukati gitigidi nesimba neno ndaibva ndawedzera. Ukatanga kuita zvishoma neno ndofamba ndotanga kumhanyawo nezvishoma nezvishoma. Alright. Okay. Asi izvi zvekubwina izvi zvakazopera ane 5 years. Kubva achikura kubva pa6 weeks kusvika pa 5 years ndopa zvakamboti zii. Tamboyereswa kumwe kwataingofamba uchingoyereswa mumasoro. Ndopa zvanga zvati zii. Alright. Mamla wedzera. Pamusoro idare. Chabwino. Pane nhau iri kuitika yekofi yamataura. Inini ndinefamba nemunin'ina wangu anga ashayikirwa nemwana. Musi wakashayika mwana wemunin'ina wangu ndomusi wakati adzimai angu miscarriage avari kunzowa. Ndovakatotanga usiku zvekuma12 kwaita miscarriage. Ini sandatoziva kuti kune zvaitikawo. Sandatombvaudza kuti kumba kwaita miscarriage. Ndo pandakatozozwa uchinzi mwana ashaya kuno ndo pandakatozozwa udzo zvemiscarriage. Saka vanhu vaiti vakaenda kunhamu hoyo kwangu achiona adzimai vangu. Saka isusu mashure kwazvo kwakazonzi isusu tisakagadzira kakofino tisakanobhadhira kapeni anogadzira makofini mari yekuti agadzire kakofini. Saka ipapo sekuru zvakanaka kuti mutijegesere kuitira kuti vazonyazonzwa chokwadi pachakatangira. Chabwino. Mumwe mbomwe Kana mumwe anoda kutaura. Ine zvandingataurawo sei ndini ndine mhuri chabwino. ndachena musoro ndikunamata zvangu ndichitoyambutswa pasekuru Chabwino. zvokuti ndingadai ndakafa ndisina kumboona zvizukuru zviri mumakumbo Chabwino. asi kusvikira nanhasi ndiri kufamba ndiri kuchengetwa. Vanhu ava vaida kutoparadza ini gore rapera tofa tiri vatatu gore iroro chete iro ratapfuura. Chabwino. Zvino izvi tatokomborerwa kuti tisvike pana vasekuru vanoona zviri mukati mevhu tiyambutsei honde yetu vana vakure zvedu kunyange tichizofa vanoyarukawo. Chabwino. Mumwe mbomwe mumwe futi. Bwino lea Ndisekuru nechichemo lea tipi. kuti mudunhu ratiri kurarama sekuru rakaoma. Izvezvi muchindiona pana pasekuru dzinoshungurudzika ndotambudzika mukati menyama yangu. Urwere hunongowanda mazuva akawanda. Mazuva 2 pavhiki pamwe kuti ndive mutano. Ndaita chino sekuru ndikutokurumbira. Abata chinhu chake ndaachira gomba ngauye mukati mariri sekuru tibatsireiwo. Chabwino. Tigovawo vanhu panyika pano sekuru tokurumbira. Chabwino. Zvakanaka. Mumwe mbo? Sekuru ndichibvunza. Tine mavigiro atakaita muteto wangu ndofunga mucovid. Isusu tamuzwa kuti munhu afa. Tanzwa kuti munhu afa. Munhu uyamutora kumunhu kumuona kana kuita sei hatina. Tadaro zvanetsa uko vanhu ivava ndo varamba kuti nhasi kuti vave nesu tiite chinhu wani. Ndipo pana wina. Chabwino. Lenga ndikupindureni manje. Chirega manje ndichikupindura zvakanaka. Ndakaviga munhu here kandati. Ukona mbo Robert. Ukona Robert. Sekuru. Andikumbe dzura. Ukunzwa zvinotaura vazukura. Ongo. Kumambuye pale. Kumashuroko. Kuna vadzukura kwa mutoko pomwe. Kuna vazukura kwa mutoko futi. Nkaneda mina pamuseu. Nawo yavakaperera panzira. Akusuda kwangeni. Akusuda kwangu inini. Ndamwewa. Ndiwo wega. Takalea tufuna kubira gasolino. Ndikangoti ndoda mare fuel chete ndisvike mumusha.
vanolepera vanotadzirira apo kuna nkhani dzensedzo dzimaresi ukuona kuti nhau iyi ipere tonoenda pamuyi ndofanira kutosvika pamusha kuti nkhani mare kuti nhau ipere watapata chizvibhadharirambo wanabata iye achizvibhadharira zvinhu zvake asi amwe vamazhi asi ivava handiti kureva izvezvi handini kutaura izvozvi vakafika kumuyi vakasvika kumba tikarapa mwana mwana wangu achita ndikangorapa mwana akaita zvakanaka vaeba vatobva tokangana tikura kuti tatikuziva ndikutaura zvinhu zvandikuziva zvikuchitika zviri kuitika mune vazukuru vangu muyeba izvezvi muchakanganwa nyaya iyo mwana ndakamurapa mwana uyu ndichamurapa apore makuti zvikitise makuti anobva apora zvikuitika munzeve dzake zvaima zvobva zvapera uya kudwara musana uya kurwara musana ndomurapa pomwe ndomurapa futi angotonhorerwa basi akangotonhorera chete apa aeba bwinoreva taura ndine dambudziko sekuru repamuromo sekuru ndaino muzvipatara ndichinzi zvodo kuchivanhu ndifuna ndikutandize izvozvo zvinoda kukubatsira zvipere izvi ndichikutandize popa ndichikubatsira ipapo tupeka tonhorera bwidibwino mumiri wako watonhorera zvakanaka kubwera kuhamuzabwera hauzouye wapora kwete sekuru zvichichitika auya muno zvirikuitika zvinhu asura nkhani yakunamaka ndikukuudzai kuitira robert aitombopopota kuti 2 times ngamalize nchito uyu robert ari apa nekamera aitopopota kuti sekuru semusiri kupedza mabasa evazukuru mundu wangomuthandiza namangwana angu chita bwino basi saka ndikakubatsira nemushonga wakangoita zviraiti chete wataebwa watokanganwa mwari kumashure vachasangana nematambudziko pamusoro sekuru ndichabwera itai kuti iyo mhuri auya muno sekubvuma kwataita kubatana sekuru tigone kuramba takaisa musoro pamwe ndifuna tiende kumupondoro koko tosvika kumushawo sekuru muda kuenda mumhondoro ikoko muda tiende rino chinozai makatiudza mari yefiyo sekuruka tinotobva tatokupa riti pamusoro esekuru chabwera ndofunga ndini munhu ane dambudziko razoita kuti tiungane tisvike pano nhasi ndichikurudzana nemunin'ina wangu saka toda kuti itinzoti zvakamira sei kwamuri imini rega ndikugadzirisei pamwe muromo wataura kuti inini ndini munhu ane dambudziko uri kutaura here iwe kuti ndiuita kusamarefiwe wati iwewe ndiwe munhu ane dambudziko kuti waita kuti mhuri iwe panapa handizvo wataura aiwa zvese chirungu saka ndiri kuti zvakanzi ngapabviswe mari yepeturu utaura kuti iwewe uri wega here ndiwo chaibvisa saka akona kuti ndindirega ndine dambudziko nekuti mabuda munomu muchabuda panze obvati ingawani wataura iwe kuti ndiwe nedambudziko saka bvisa kamari yepeturu pamusoro esekuru tinongochevawo kuti sekuru takanzwa kuti munomudarise izvozvi kuti mari yepeturu inoitawo marika tinoona kuti tingabatanzane sei takatatongokupa izuva munopinda kuofisi mukanenda nara pasho saka mukabva muno muchazokudzai munoenda kuofisi komunotaura nevakomana vana vari pakareba sei tenda sekuru kwete zvinoreva inini pane pamwe dzimwe nguva ndavamhanyira vanhu vatondi mutombo zvangu pane nyaya iri kunetsa yemudzimu nezvedzinza ravo vana nyaya yavo haisi kubuda pachena nkani ndinofuna ndibude ndifike pamuyi naui kuti bude pachena ndoda kusvika mumusha ndikuti ndichenuri mari inopera andovata kuramba kubwera vanobwera basa vantu vaungana iye ambwera pandinouya chete koko iye achauya mureu munhu andobuda ipapo ndikutombata chete inoreva pane pakazoyambutswa sekuru pamba pao paitwa choto vachinzwa ngo chifanira kufa pakazonzi uyu mwana mucheche ndiye akufanira kutevera nokuti gomba ravo ravharwa sire mucheche uyu ravhurwa saka ndizive kuti chiri papi ndikureva kuti pana imfe iripo mumuri saka imipo tsvagani kobiri ndibwere kumuiti mari nchito nawe yandikukutaura ndikuti pane rufu ruri padhuze nawe ipo ndikuti muende munotsvaga mari yefiyo muchaudzwa chinopedza zvinhu zvese izvozvo kusvika kwangu mukati memusha wenyu ndichibvisa chinhu chirimo mukati memusha dambudziko rapedza zvino ndofunga ndosika mashone yambotanga kunzi tiri vana venyu isusu hatisina kana rugaroko enge kwatiri kutenda takagadzira nero kwete mawa nasi ndikutogadzira muchibva muno ndikutogadzira izvozvi muchongera mamuno mutobva muno munhu asanga ndakati mupinde muno muchibva muno makutopinda kusero akatogadzira zara zvakanaka saka ipapapa izvozvi ndakutori musimukai sekuru vati sumukai endai mutorinopinda kuseri endai munoona sekuru kambarani mumenye gobe kuseda zvese makamenya gobe kuseda but chazomenya kuti pomwe hanzi nasekuru mukuru wagobe kutiseda izvozvi